Ndaverenga panapa Israel iri kubuda muEgypt ichienda kuCanaan, the promised land. Vachangoti budei, this is the first battle. Havasi kurwiswa nokuti vasvika kwavari kuenda. Vari kurwiswa nokuti vari kuenda kwavari kuenda. Ngatiupanzwe papa. Sometimes une mabattles ausangana nawo aunotoshama kuti vanondirwisirei, handisanda achieve, handisanda wana zvandofanira kunge ndichiwana, handisanda svika kwanofanira kunge ndichisvika. Vari muwilderness, havana kubuda Egypt kuti vatore wilderness. Vakabuda Egypt kuti vanotora Canaan. But vasati vatombosvika kuCanaan, there was a battle. I always tell people ndikati kazhinji ukaona usingasangani naSatani hazvirevi kuti runamata sterekayo. Dzimwe nguva zvinongoreva kuti muri kufamba mese saka hamusangani. Nokuti mukatofamba madirections ari opposite, you always meet. Vanhu vane kwavari kuendeswa naMwari. But vachingobuda muEgypt, there was a battle. Maamalekite demonic system risina basa nekuti waachiva here. But mweya inongomuziva kuti munhu direction yaatora is the right direction. Saka apa havasi kufaitirwa destination, vari kufaitirwa right direction to the destination. Chiri kutokurwisa, chiri kutoziva kuti road yauri ndiyo. Chiri kurwa newe chinotoziva kuti kwauri kuenda Mwari vakatokupa. Saka vari along the way, rudzi runonzi maAmalekite runongotangawo. Handina kunzwa kuti Israeri yatadzei. Ndakangonzwa kuti kune rudzi rwakangofunga kuti vana ava ndeve kurwa nawo. There was a battle. Moses as a leader ndokubva ataura nemurume unonzi Joshua kuti wechisarudza varume murwe nemaAmalekite, ini ndakuenda pagoma ndichanosumudza tsvimbo yaJehovha ndiripo. Moses ari kuwithdraw from the battleground, but haasi kuwithdraw from the battle. Haana kubuda muhondo, but abuda palevel yekufaita hondo. Haasi kufaita on the ground, ari kunofaita ari pa-another level. He is still part of the team, but haasi palevel naJoshua. Ari kuti iwewe Joshua chienda on the ground, ini ndakuenda pamusoro pechikomo, ndichanosumudza tsvimbo yaJehovha ndiripo. Bible ndo parabuda pachena kuti Moses aingoti akasimudza chete, Joshua waikunda. Akangoneta akaisa ruoko pasi, maAmalekite aikunda. Zvondiratidza pachena kuti ari kucontrola battle ndi Moses. MaAmalekite whether vanogona kufaita zvakadii, as long Moses akasimudza ruoko, Joshua anokunda. Zvoreva kuti ari kudetermine maresults munhu akabata tsvimbo kwete ane pfumo. Mabattle yairwa mumakore aya, maweapons aya nawo there were swords, mapfumo. But ari kuunza victory haana pfumo racho, akabata tsvimbo. And tsvimbo iyi haasi kuisumudza against the enemy. He is raising the rod unto the Lord. Kureva kuti ari kutipa picture yekuti when you worship God, you can change results. Ukaneta kurumbidza Mwari, you empower the devil. Satani haana simba, but angatosimbiswa nokuti uri kushaya simba pakurumbidza Mwari wako. Ruoko rwaMozisi harune enemy, ari kusimudzira Jehovha. But ruoko irworwo runopa futi maresults kuenemy isina Jehovha. Vari kubhekwa naMwari vaIsraeri, but kune ruoko runokonzera maAmalekite kuwina from the same man called Moses. Saka pavangotanga kurwa, Mose waenda pamusoro pechikomo ndokubva anosumudza tsvimbo yaJehovha. Zviri kuitika. Bible ndo parabuda pachena kuti ndokubva aneta. Hondo haisati yapera, mukuru aneta. Hondo ichiripo, Moses waneta. Varume vaakatakura Hari naAroni vaakaenda navo pachikomo ndokubva vaona kuti pasapa vanhu vari kufa. Chikonzero mukuru watina yaneta. Zvanzi ndokubva vatsvaka dombo rekuti agare. Havana kuburuka muzasi megomo kunoparidza chandingati chokwadi chisingashande chekuti muri kukundwa nekuda kwaleader wenyu akaneta. Nyangwe chokwadi vachiziva kuti kurohwa kuri kuitwa Joshua mudhara watinayo. But vane imwe understanding yekuti nyangwe vachizviziva kuti tiri kudyiswa nemudhara, havaite mharidzo.
vaigona kuirana kuti shamwari tiri kudyiswa nemudhara ngatimbomubvutira tsvimbo timbosimudzawo, nokuti paari kudzikisa vanhu vari kukundwa. Saka tikaitora tikasimudza vanhu vanokunda. Aroni ndokubva adiscover kuti tsvimbo togona kubvuta, but the anointing iri mukati haibvutiki. Tinogona kutora chigaro but kugarwa ichoisi yake. Chigaro ungangotora ukagara but kuzogarwa wakagara pachigaro, it's different. Warira kuti unobvuta isingashandi, unosara wakagara iwe usina kugara, unopedzisira wakushandira Mwari usingashande naMwari. Pamwe difference hauiziwa explain. Unoziva here kuti unogona kushandira kanzuro yaHarare usingatambire mari, ukangofunga kuti dautsvaira mutauni unototsvaira, but mountains haupiwe mari nekanzuro kuti wakatsvaira. Why? Nokuti you are not employed, une chido. So chido nekuva part of the system is different. Danger yemunhu ane chido anoita, munhu ane chipo anoita, but ane chipo ane spiritual backing nokuti ari wired to do so. Saka wamakamboenda kuna Jesu kuti taona mawidzi kumunda munotitenderei tonodzura. Jesu akati no, regai zvikurirane. Statement iyo ine rafu isingaiti. Statement yekuti regai zvikurirane inenge inotosapota mawidzi kudarika vashumira. Jesu ari kutoti type yenyu ikaenda zvinoita wese zviriko zvitori nani. Osapa pari pamwe kuti mawidzi anoita mushi. Why? Nokuti vanhu havane chido. They are not designed to do it. That's why Jesu atandichanamata kuti baba vaunze vacheki. Kureva kuti kutova mucheki ikoli. Ukaita chido usiri mucheki, mawidzi ari nani panewe. Saka Jesu novatayo type yenyu haendi, regai zvikurirane. So Moses ari pamusoro pechikomo, Israeri iri kukundwa. Vakomana vaviri vazviziva kuti pano vanhu vari kukundwa nekuda kwemukuru uyu. Aneta, aisa ruoko pasi. Ndokudiscover kuti munhu uyu wakadanwa naMwari, nyange aneta. Akapiwa vision yekuti vanhu vabude, aneta. Haana kutorerwa vision but angoneta. Ko inda Mwari vasiri kusimbisa Moses muranda wawo wakadana, sei vachimurega akaneta. Ngwarira kuti kumwe kuneta hakusi kuneta. I'll explain. Zvauri kuona sekunge Moses akaneta, simba riripo, zvine chikonzero. Zvichifanana naJesu pamuchinjikwa. He is the strongest one, but he was the first one to die. Vanhu zvavo matsotsi ari wika vakafa time iye ndiye akatotanga. Hazvireve kuti iye paatanga ari wika ndiye akauya kuzofira vanhu, saka vanhu vakatanga kufa nofira mahari. So murume unonzi Moses pane paaneta, kwete nekuti Mwari vabvisa zvinhu zvavo, but Mwari vane dzimwe nyasha dzavari kuda kudurura kune vamwe vanhu vanaye by revelation. Vanenge baba vaso vanorasa madhongi, votumwe mwana kunotsvaga, mwana wodzoka ari mambo akagara padhongi. Saka kumwe kurasa madhongi kuti uwanewo pekugara, nokuti mambo mumazuva aya aigara padhongi. Saka baba vaso Kish pavakarasa dhongi, mwana akanotsvaka dhongi ndokubva azodzoka kuita mambo. Mambo aifamba ari padhongi. Kurati zvimwe zvauri kutsvagiswa usablame mudhara kuti makarasirei, nokuti unopedzisira wagara padhongi kumba kwakaraswa dhongi. Usa blame spirit sometimes iri muvanhu. Yakabvira mugarden reEden. Adam paakati kuna Mwari mukadzi wamakandipa, statement iyoyo haishore mukadzi inzwe mushi. Akati kuna Mwari mukadzi wamakandipa, ari kushaura Mwari kuti munongotipa zvinhu zvisingashandi. Haasi kushaura mukadzi, ari kuti kana achiti mukadzi wamakandipa ari kuti you are part of the program iri kukonzera maproblems. Ndimi munosupply zvinhu zvisina basi. Blame game, blame spirit iri mumunhu. People hear me very well. So murume unonzi Moses waenda pamusoro pechikomo ndokubva aneta.
He's chosen by the Lord. But aneta kudaro zvanzi ndopa vakatenderera pachikomo ndokubva vawana dombo rekuti agare. Moses achikwira pamusoro pegomo haana kutakura dombo. Ati I'll raise the rod of the Lord. Chimbo ndo yainayo. Ari pamusoro pechikomo ndokubva pawanikwa dombo rekuti agare. Iye amboparidza rekuti ndikaenda pamusoro pechikomo I will stand with the rod of the Lord. No problem here, law. Law inokupa mfungwa yekuti I can do it. Until you discover this rock that is Jesus, who is grace. Uchaona kuti wakagara, you can make it. Moses anakupa vanhu kukunda akamira. Bible rinoti akaneta, akagara padombo, Israel ikakunda. Raparidza rekuti I will stand. Pride inowanikwa mulaw. Saka Mwari pavanotendera Moses kuneta, vari kukuzivisa church kuti by law you cannot stand. If you believe by human effort kuti I'll do this, you will become tired. But kana waneta, when you surrender to the rock, you can make it while it's tired. Ndozvinoita nyasha dzaJehovha. Favor yaitirwa Moses ndeyekuti ari pachikomo pane dombo rawo. Saka zvapachena kuti chakatanga kuenda pamusoro pegomo idombo, kwete Moses. Nokuti havana kuzonira pasi kuzotsvaga dombo. Zvanzi ipapo pamusoro vakariwana. Kureva kuti Jesu ari ready kubatsira vanhu vaneta nelaw. It's just close to you. Jesu ari ready kuti paunonetera ndo paanokusimudza. But iye kana akukusimudza unenge wakagara. Results ari kuwana Joshua pasi. He is not aware kuti ndiri kupiwa victory nemunhu akaneta. Nokuti Moses asati akwira mugomo aparidza kuti I'm going to stand on the mountain. Those paakawana victory Mwari vakazomutipa kuti chienda unonyorera pasi. Write it down. Kuti Joshua azive kuti waparidza pekutanga harisiriro. Hauna kumira. Nyorera vanhu chokwadi ndakaneta but Mwari wenyu ndiyaita zvinhu ini ndatadza. Ini ndachida kuti muhine but ndaneta. Saka Mwari vari nyora pasi because chokwadi chawataura pekutanga hazvisi. Moses ndiye akati I am going to stand. Kwete Mwari. Mwari havana kuti kuna Moses go and stand. Ndiye ati Bible rinda kuti uverenge nenzira iyi. Unofanirwa kuziva kuti apa ndo zvaitaura munhu, izvi ndo zvaitaura Mwari. Rinodaro Bible. Pane pekuti Job zvaoma ane zvaanotaura kwete Mwari. Kogoita Mwari pane zvaanotaura kuvanhu. That's why Moses paakabvunza Mwari kuti vanhu vakati watumwa nani, zita renyu ndiani? Mwari vakataura zita ravo rinenge risiri zita. The I am that I am. Mamwe mazita unozonzwa aya mazita aipiwa Mwari nevanhu. Apa pandaverenga panzi the Lord my banner, Moses ndiye akagadzira out akati the Lord is my banner. Asi Mwari akati gadzira out ndinonzi banner. Mindset yemunhu anakirwa nezvaitwa naJehovha akati ndomupa zita. In other words, kutaura kweEnglish tingati nickname aipiwa Mwari. Munhu anakirwa nezvaitwa naMwari aibva ati Mwari anondiona Jehovha Shalom. Ichokwadi kuti anoona, but zita rake rikangova anoona tichada anobata panoda kubatwa. Saka iye pakati the I am that I am ndichava wandichava kureva kuti I'm everything. Rake zita ndo raakaudza Moses ndo rinoapply in every situation. Pane pauchada Mwari anoitira zvimwe zvinhu, wakamboda Mwari anoona, pamwe pacho uchada Mwari anobata. Saka hagone kuwana zita raanonzi zita nokuti zita rinomulimita, but kuzvipa zita risina limitation, the I am that I am. So Mwari vaitoziva kuti Israeri ikasvika pano pane hondo dzichamuka pano, ndokutora dombo rinogaririka ndokuisa pamusoro pechikomo. Vachitoziva kuti richaparidzwa nemunhu nderekubosta, I will go and I will stand. Aenda pamusoro pegomo amira ndokubva aneta, bato haina kupera, vanhu kutsvaga dombo ndokubva agara. Saka aburuka mugomo, Mwari vanoti iyi inoda kutaurwa, inoda kunyorwa pasi kuti vanhu vazive shuwa kuti munhu akangobelieve in his own strength he cannot make it. You need the rock that is Jesus. So Moses akapa vanhu victory, akagara.
kugara kwaita kuti Hari naAroni vamusumudze ruoko rwake. Ndopega paunonzwa kuti maoko evarume akasumukawo, nokuti vaisumudza ruoko rwaneta. So kumwe kuneta kupa iwewe chance yekuti usimuke. Rako ruoko Aroni haringataurwe nezvaro, pane ruoko rwaMozisi. Rikasaneta rwako haritaurwe nezvaro. So mweya wekublema kuti aneterei inyaya yekuti utadza kudiscover kuneta kwake. It's my opportunity for me to manifest and show what is inside me. Pane patinotadza kuinterpreta machallenges, nokuti sometimes every challenge noitora iri negative side. Ndakadai ndiri inini Daniel, ndaiswa mugomba reshumba, ndainamata kuti I paralyze every lion. Why? Nokuti handisi kuziva kuti shumba dzine basa kana ndabuda vamwe vachapindawo. Saka ndikangoita paralyze the lion, my enemies angu apinda. Every situation iri negative yakuda vanhu vane a positive revelation. Ko ndo zvaipa Joseph kufara mujeri. Wakamudza kuti Joseph mujeri akabvunza Mwasungwa kuti makatsamwirei? Mubvunzo uwo hausi valid kujeri. Kutsamwa every day ndokusungwa kwacho hazvina kitsi. But ukanzwa munhu ari mujeri achibvunza vamwe kuti why are you sad, zvatopachena kuti iye aifara. Achifarire iye akasungwa asina mhosva, akagona kuinterpreta jeri raari nevanhu vaainawo. You had two guys, one the chief baker nemumwe aipa wine kuna mambo. Ndokubva aona kuti ndine muviri washe. Auna kuona iyo. Wakambodya muviri washe andi vanokupa wine nechingwa. Jeri rakaiswa Joseph rari nemunhu aita zvechingwa newine. Ndozvaimupa kufara kuti Ishe vari muno, tine muviri washe. Amene akakupa pfungwa yekuti kana zvaoma Mwari hapo. Ndo makurira kana shamwari dzaJobhu dzakamuudza kuti shamwari marwariro une zvawakaita. Tine pfungwa dziri kungofungidzira kuti ndofunga dai adana Mwari hapo. Varume tu vanga nawo mujeri ndo vakamupa comfort. That's why kurapandura hope dzavo havamubhadharika, but akadzirapandura mahara. Why ari kuitira Ishe? Paunoita zvasho usatarise mugove, tarisa nyasha. Nokuti already pawaiswa mujeri iroro ifavor, waiswa mucovenant, waiswa pane chidyo, pane miri washe. Saka ndokubva ati kune mumwe iwewe ndaona uchitoiswa pamuchinjikwa uchidamburwa musoro uchitodyiwa neshiri. But iwewe kana wakusvikawo undirangarirewo. Ari kuudza wewaini. Why? Nokuti Jesu ropa ndo raakaenda naro kuna Baba kuti tirangarirwe. Muviri ndo wakaurayiwa. Saka ari kuparidza Kristu kuti pano ndawana Jesu pana. Sungano yedu iri paropa raKristu. Varume vaainawo vaimupa comfort. Iye ari muprison aigona kuinterpreta situation. Who knows situation yawakatofesa? God is involved. Mwari vakavimbisa Jacob kuti kwese kwauchaenda ndinewe ari paBethel. Ndokubva aenda kumba kwaLabhani tsotsi. Ndokubva atsotswa iwo Mwari vakati ndinewe. Aigona kuenda paside woita prayer kuti She makati muneni ndapiwa mukadzi asiriye ndirangarira iwe. Kana Mwari vati ndinewe, wese achazama kukutsotsa ari kuside kwako. Alright. Bible rinoti Hana wainamata achichema kuna Mwari, achipa kuna Mwari, asina mwana. Penina asiri kuita zvatiri kunzwa kuti aitira Mwari kudii, achingotuka munhu. But uchaona kuti Penina kubereka kwaari kuita ifavor iri kuitirwa Hana. Nokuti Mwari nokuti vada Hana unonamata zvinodiwa naMwari, havamutendere kutakura nhumbu dzisina basa. Vanoti wechimbofloda janki kana Samera akuuya munhu wangu opinza. Amene ari kundinzwa pana pamwe. Zviri kuputwa zvese hazvina basa. Kana zvako zvakwana Mwari wako uchakupa mukana. Saka ukaona Penina ndinombingoziva kuti vanhu vasina mazita vakatakurwa. Tichafamba nedzine mazita, rega vadrive dzisina mazita. Ukangoona Penina nenhumbu chete, unongoziva kuti havana havazikanwa. Nekuti nyangwe Penina akabereka vana,
Atina sikunzwa zita remwana kana wani. Mene kana kwani mabhebheri manyiwana nemasiteva namapenini. Rangu asatira anawo. Amuna. Aingotakura zviri nameless. Aioflota junk. Kana nguva yekuberekwa kwaSamuel yakwana. Ukana unoona atochinja imba. Saka Mwari pavakadahana vakatendera Penina kuoflota sina basa. Usaone competition, una revelation. People hear me very well. Mukadzi anonzi Sara anonzi challenge. Revelation iri mari. Sara ainzwa Mwari kapa. Svika pane time yekuti paakaudzwa naMwari kuti mukadzi uyu afanira kugara pano, akaudza Abraham. Abraham zvikamunetsa. Kusvika Mwari vakatozouya kuna Abraham zvataura Sara ndizvo. Sara ainzwa Mwari zvokuti baba vepamba vaifungidzira kuti asi Mwari. Ukaita challenge iwe Mwari ngaakubatsire. Nokuti dzimwe nguva unonzwa Mwari zvokuti vanhu vanoda kutokukansela, iwe achida kutokukanzura. Toda tiwe nechinamata kuti Mwari tiitirewo nyasha, nditsvake ruzivo, ndizive chekunyengeterera chekutsanyira, kwete kungoita sechurch tradition, but I must be led by revelation. Nyaya inoda prayer kuungana mati, inoda kutsanya kuungana mati, ngatsanya. Inoda kupa munhu ngaape. Inoda action yako, inoda ruzivo, tsvaka ruzivo. Nokuti dzimwe nyaya dziri mufight. Hakusi kuti Mwari vakubaka, ndopo unotangira kusunga. David apa ndopo wapinda. Nokuti mwana iye akatofa, wauchaita pechitu, you become the wisest, the richest, and the next king. Wauri kuchenera ndizo kuti aite. Vatu yakazoberekwa after uyafa, ndanzwa kuti akava the richest, the wisest, and the next king. So dzimwe nguva chafa nhasi, hachitaridze vachireva kuti Mwari asina basa newe. The best is coming. The riches are coming. Wisdom is coming. Throne is coming. After the death of this son, akabereka the wisest, the richest, the next. Hadithi wangu profita muupenyu wako. Chese chakafa muupenyu wako. Ziva kuti Mwari anokunyasha muupenyu wako. Riches are coming. Wisdom is coming. The throne, Solomon is about to come. Chichakupa kusara nekupembera memberi Jehovah. Your Solomon is about to come. Zvakanaka zvako kuna Mwari zvichirimo. Rufu rwemwana uyu chiprofita chekuti paakuya umwe. The wisest, the richest, and the next king. Haigona kutimbosa, dasina kuita kuleta musha. Unokuta Bathsheba akatupa. Ndiyanopotera namo muupenyu wangu. But after the death of his son, na Bathsheba iyeyo vakabereka the richest, the wisest. Business inori ramboramba, hachireva kuti hakuna chinobuda. Riches are coming. Na Bathsheba iyeyo akubereka mwanafo, vachabereka chipenyu. Let us begin to pray. Father, we pray. Vanokugadzirira nyaya. Kwete kuti ndo zvavari kuda, but kune target inoda kurwisa kana yanzwa zvinisvo. Makwai aifudzwa naDavid. David paanoti ndakauraya shumba kumakwai, shumba yanga isingainge David, shumba dzaiinga makwai. David as a good shepherd ndiye wairwira makwai ake. Zvoreva kuti kune mamwe machallenges anouya against the man of God, asiri meant to attack him, ari meant to attack you when you hear about it. Wakaipa kada kuataka iwewe, atake iwewe, anoataka munhu wacho. Paunotenda kwacho, paunotoguma kuti Mwari vanotaura, Mwari vachiita zvinhu, akataka ikoku kutenda kwako kukatwa nyaya yapera. Hazvina kuti ukabudirira, anenge abudirira muno. Makwai auya kuzorwisa makwai aifudzwa naJoseph, mapera aida kurwisa makwai aifudzwa naJoseph. Anga asingainge Joseph kana David, ayo ainda makwai.
But because of he is a good shepherd, I know he is a makwai. So makwai are going to saziva, but he has to put his name down. That's a bit. Because what I found was ziva. Kutukamwani kutenda palisho kuitwa na mwalimu mwono wake wasimuka. You don't believe in these prophets and you will prosper. So what the devil does about your prosperity and not target the prophet for you not to believe, automatically you won't prosper. I don't bet. Wangaone target yezvimwe zvinhu zvasina kuzadzikisa kana kuwana mulife mukati megore rino zvakuri worried. Ndati zviri normal as human kuva worried pazvinhu izvozvo. But check the other side. Unombozviziva here kuti spiritually or physically iwo futi wangaone matargets ako, but wanga uri part of the target ya devil to destroy your marriage, your career and your health. Nokuti Mwari vakunzvengesa, nokuti Mwari vakuvhikira dzimwe hondo dzausina kuona. Kucomplaina kunobva kwanguva naturally mauri kuti ndakatadza kuachieva izvi nezvi. Baba vauya kuna Jesu, mwana wavo zvikamuisira mumoto nemumvura zvirikuda kumudestroya. But pavauya kuna Jesu vari kuuya nemweya wecomplain. Ndakaya naye kuvadzidzi vake vakamutadza. Wangu nyange vadzidzi vakamutadza, but distraction yacho yakamutadzawo. He was still standing despite kuti anga aiswa patarget na devil to be destroyed. Usati kurongeka kungwara kana kugona kuti zvinhu zvako zvichiri intact, family ichiri intact, marriage ichiri intact. There is grace pazvinhu zvese muupenyu. Despite kurongeka nekungwara, nyasha dzikashaika pachinhu ichocho, uchenjeri hwemunhu haushande, kungwara kwemunhu hakushanda, asi kuti inyasha dzaMwari. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, rudo rwaMwari rukuvhumbamirei, favor yaJehovha ibate pamusoro peupenyu hwenyu. Father, I pray over the viewers. Mukupera kwerino gore tinokutendai. Tinokuongai nekukupai mbiri Baba. Zvatakaronga zvikasabudirira. Along the path yekushumira Mwari, people will laugh at you. But andinoziva ukasava ready kusekwa, hausi ready kuzosekerera. A move of faith, unenge upenzi kunene kuparara. Kana usati ready kubosekwa nevanhu, hausati ready kubosekerera zvinhu zvaita. There is a moment and a period yekuti unoita sekunge wakaita mistake kunamata Mwari wacho. So this man ari kutumika ari blind man ane mavhu. Une zvikonzero zvaunogona kuti nini chazodai, vozi kana zvangu zvanyatsaita, kana Mwari anivhura mavhu chazodai. It's time to act upon the word. Unenge uri munhamo uri anointed. Anozodza musoro namafuta. Chinofashuka mukombe ikapu yako. Cup is what you hold. Kana maoko asiri kubata, unogona kubaseline. Kana kusiya unamata kwasho. Kuna chinorwadza chekuti uri panzvimbo yeyo kuti vamwe vari kuropafadzwa. Iwe hapana chiri kuita. Chechi ndinzwe. Lengizwe bandla. Mambo kumsoro. Inkosi phezulu. Pane zvavari kuda kuona. Khona afuna ukubona. Mukadzi aine mwana. Wesifazane mwana uyu ndiJesu. Lo mntwana nguJesu. Mwana uyu ishoko. Lo mntwana lilizwi. Kurati amai vakabata mwana muKristu akabata shoko raMwari. Umama ubambe mntwana uKristu bambisi level ekungonzwa. Susukile kuzinga lokuzwa. Zviri nyore kuimba. Kululu kuhlabela. Kupa kune mfaro. Hlabelo sithi ukupha kule ntokozo. Kufura kugamuchira. Song unogona kuimaster. Ngoma ngayibamba. Satana ana problem nazo. Satana kana thubo lwakhe. Kusvika wauda kuita zvawaimba. Uzofuna ukwenza lokho kufunga ukuthi Satani chinhu chaanotya. Satani ndo yesabata. Kuona mutende ari kuita act the word. Yibona umkholwa oyenza kusolilisa. Ukango actor zvinotaura shoko raMwari. Ungenzo kusolilisa kaNkulunkulu. Akuna mweya yechina inodzisa. Akuna moya sapisi enqabelisa isifiso sakho. Vana vanhu vakati atina basa newe. Abantu bangathasela ndaba nawe. Ine basa newe. Wena nendaba nawe. Unosangana nezvinoshamisa. Uyasangana nokubangazayo. Tine vanhu vaakuziva nekutoimba nekuimba. Ukapa uchapiwa. Apanipa song yacho. Knowledge yapo. But saying dambudziko risiri kupera. Anozviziva. Usafane kuve kuti ukaparidza mwana kuti atozviziva.
wakadesaida wakaloda information yakadaro. Tine vanhu vane upenyu hwakamira one place, paparidzwa pakaparidzwa kuziva kuri mumaari, sei zvisiri kuendeka. Right application of knowledge. Uri kuitei nezvawakaziva. Anotoziva kuti munhu anotsanya nekunamata, haatsanyi nekunamata, anoziva. Hakuna chaasingazive chiri mushoko raMwari, but sei upenyu husiri kufamba, akagumira pakuzviziva, ukapa chapiwa. Shuwira zvakanaka. Moyo wangu unoshuwira mvura yeBethlehem. Shuwirawo zvinhu zvakanaka mulife. Kushuwira hakusungise. Tsaona window shopping haisungise. Pazvakaoma kuti uende pakase uzichinoona mota. Wopfungwa wame akatozviudza kuti ndoitenga nei, mari yani zvaita sei. Hazviite kuti uende pakase uzichinoona mota, hazviite. Hauna mboroiwa, hakuna anokupikisa. Wega wakatozviudza unoitenga nei, zvaita sei, kupi. Izvo zvakaudza kuti usaende ikoko. Yeti zvakanaka unozvida, but une manogo area haukazi district wega. Ende unozvitora senge idiscipline kuzvibata, kubatirwa nemweya china. Why? Nekuti Mwari pane paunoti pauchatsika ndichakupa. Iwe wakatoti zvatsika ikoko. Wakaipano zvati mavhesi waya ari kwaya. Paunotsika ndokupa, saka nobva unoenda uchinotsika ikoko chinodi saite. Why? Because zviri mushoko raMwari zvinoshanda. A giver ndiye akahwina kwete aida, but aida kupa. That giving yakava principle ye receiving in the presence of the king. Saka chimwe chaunoti Mwari ndipei, unotambira sei usina kutambanudza maoko? Ukada kutonyuma kuti Mwari vane zvaunoda kukupa, unobatwa nemweya wakupa. Ndokuti pane chiri kuuya kwandiri, because pane mamwe mapiri andiri kuenda andinoona zvaunoda kutambidza. Ruoko rwakastretcha ndorunogamuchira. Atanga iri nei manje. Zvaka kana kupa kuchikunetsa kokungozvipa iwe. Kuti takaona kuti kabhanana warwara iwe watengerwa fefe huko. Vasati vadya, they were naked, not ashamed. It's a dimension muna Mwari yakuti nyangwe nhamo iriko pauri aioneka ibate nokuti uri munyasha dzake dzinodarika kuita kwako. Saka tona tiri munyika wani nevamwe yaunoti zvakaoma vamwe hazvina. Ndo reality yelife bururu. Usazvinyepere paunoti zvinhu zvakaoma, ukanzi zviri sei usati zvakaoma, iti ndakaomerwa. Hauna kunzwa kuna umwe tsana vari kutengera vanhu motoke madomasi. Havana kuomerwa, takaomerwa. Nyika imwe chete, ma levels nema dimensions they are different. Kuti Mwari tiipirewo nyasha, nditsvake ruzivo, ndizive chekunyengeterera chekutsanyira, kwete kungoita sechurch tradition. But I must be led by revelation. Yai inoda prayer mulungana mati, inoda kusanya mulungana mati, ngatsanya. Inoda kupa mulungape. Inoda